tabvunduka panguva ino toona kunzi the High Commissioner weSouthern African Human Rights Lawyers ouya panguva ino achitaura mashoko anoshamisa. Anyora a petition straight kune mutungamiri wenyika President Emmerson Mnangagwa achiti I'm calling for immediate dissolution of the Harare City Council. Azvipere mushe panguva ino tiona vana Jacob Mafume nemadeputy mayor avo nevakomana vana Daniel Ngaro vachiexpose vachionekwa kunzi vakomana ava vari very very corrupt sezviri kungoonekwa. Vamwe mukaona kunzi vakasungwa, vamwe they've been called for questioning. Toona kuti panguva ino the commissioner oya panguva ino achiti mutungamiri wenyika ndiri kukumbirawo dissolute this board. Ndokuba subscribe or like or on the bell icon. Toona tsamba dzamuri kuona dzakanzi formal petition to the president and the parliament of Zimbabwe. Amuri kuona ine iri kunzi petition for the immediate dissolution of the Harare City Council administration and a forensic investigation into systemic financial sabotage. This letter rakakura and riri kunyatsokutsangura everything according to the law nemutemo wenyika. The Crime Watch Zimbabwe inobuda ichikomenda to this letter ichinyora ichiti Professor Talend Rusere, the High Commissioner of Southern Africa Human Rights Lawyer SAHRL, has filed a petition calling for the immediate dissolution of the Harare City Council. He has also requested a forensic investigation into systematic financial mismanagement, as the City Council is reported to have losses ranging from 5.8 million US dollars to 10.8 million US dollars. Mashoko ari kuda panguva ino inyongwa chinzi aiwa the Harare City Council iri kuita zvekutamba. Iri kuoneka kunzi City Council yaluza mari dzakawandisa nokuda kwevakomana vari kuonekwa kunzi vari kuita zina basa nemari dzenyika neland yenyika nezvimwe zvakadaro. Mashoko aripo panguva ino atiri kuona kuti mhuri yeZimbabwe apinda mudariro. Mbodudzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechituko ichi. Ndako comment section medu, subscribe or like, on the bell icon.